wane umbowa kuti zviri kuitika here asi zvisinei takazonzwa zvanga zvakuitika panzava kuratidza kuti zvinenge zviri kuitika zvamakaita pamakaita ipapo hatizvitarisiri kamira unoroyanirana makudzimba dzenyu kwete kuti munoda kutanga kurovana panapo mozoti mambo anoda mbudzi istereki zvinobvisisa mbudzi izvozvo kushora kuti munotanga kuita zvamunembitirana muri panapo tisingazivi amai ndimi watakati mutinhingirikini mune umbo here hwamunoziva pakati pevanhu pemurume wenyu neava musoro ndinokumbira kuti ivo varidzi vatanga kutaura nezvedzidziro. Okay. Hanzi motaura asi muno pakutanga vairamba vachiti hatitozivani ndosaka takazoti nini noti taidamboipedza kumusi wacho but vakaramba vakati aiwa hatitazvi hatitu haazvo hakuna zvinhu zvakadaro but zvisinei hadzirime vada kunzwa kuti kubva kwamuri takati toda chokwadi munhu shuwana maya tunozivana modanana okay saka wamai moda kupedzera dare nguva aiwa because musiwe takakubvunza ka ukati aiwa wakatotita benzi muno takatokuti uri munyarikani waona zvokuti dai wakabvuma somusina kudzoka nhasi because wairambako kuti chipini chaukanga waita ndakunyanya kuramba stirikisiri but zvinozvokuti kana zvichitanga zvinotyisa but ozvati ebendi pazvinoenda pacho hapana utangobvuma nyaya mukadzi akaramba futi akatoita kunge takatozopedzera tautaura mashoko asingaite muno achiramba saka alright zvisinei kana hapana zvavachataura kana mabvuma mega noti ndo zvatatamboshedzera mabvuma mega kwete kuti mozononetsa mukadzi mabvuma mega pamberi pedare saka ukama wangu wakamira sei ukama wangu kunzi NeMukwasha naAmbuya mama nevana vesimese kakwa kuti rungo samozvita seMukwasha naAmbuya saka amana moti mvura inonaya yonaya kuno kuti kwamambo kuri kunaya mvura kwenya kuri kunaya mvura nai uri mureva ke uri chinyani usadaro shamwari ana chinyani wakachireka kuti vanyarika toarespecta zvakanyanya kutoziva kuti uri mwacho akwamaya ninongwa kakarura kwangwa karura asi avasisi kuzo asi kune vana ati kune vana kune murigo wati munina wani munina wako wangu inini akarura kwangwa karurwa maya mai havazvinge vakarorwa pavanengera murume handi ari kugeri zvinezvi aiwa akashaya akafa mamamanya uye wakamboya nayo kwanaka pa hawa handu vechipi ndienda kufungira kwekutanga aiwa wechitu ndiwo wangu wakarora kumwe cheteko ndofunga munin'ina weava anga akarora hanzvadzi yemurume weava wana saka ndaAmbuya saka kuti tisapedze nguva chipini saka chipini chinenge chida mombe nembudzi
mbudzi yemunongedzo nemombe kuti tingangopedza nguva nhingirikiri. Ende hazvina kuti ndambochema mambo izvi zvato kwakutongo pane imwe here kudziva izvozvo ezvinezvimwe kutofamba kwamateka nhasi mungadai muri azobhadhara mbudzi. Saka totasira kuti musi wa 22 patiri kuita rimwe dare nemtuya nemombe yacho nembudzi. Moya musaina kuno papo ndopanokumbirawo mambo wakushawo ndenza ndatsvaga unoziva uchitudza musi wa 22 atitange isitatena anotsvaga unogoti haufani utsvaga uda kuzotsvaga nguva yako yaunoda chakaina anotsvaga kana wazoshaya wozoti ndashaya wakati hausi kurima fotyere miti makaidyara kuti miti makaidyara kurimisa fotyere koto nedzimwe mhosva kako ndozvazvinoita kana mapara mhosva tetakuzowana zvimwe zvinenge zvichiita se zvichibuda zotaipape wakangonhingirikina tisiri kumbobvunza zvese izvi wangobvuma because kwamambo ezinezi kana mvura ichijambako vanhu vanenge vachiti nhai mambo mvura ingagona yache anenge akutukwa ndimambo mvura honai vanezinezi vari kuita zvakati maona unokuti ungaparapatike ungahwineka aiwa ndozvatati ndisachiti mushonga twamine manokora chihamsainapo yainisainapo amene amai mamida kuripwa here ini ndoda kuripwa naamai amai ava ndivona kunge ndirame musi wa 5 February wakandituka ndatoendawo zvangu kubemberere kunoeresa mwana wangu watanga kutuka. Inini iwewe namambo wako amfe makandipisa mubemberere namai aminotiva kuti inini ndindakaripota here nyaya kana kuti chii nekuti mambo vakutorwa sewangu pakuita sei kuna amai naye ndimambo wamai ava kwete ipapo ndinoparamba aiwa ina handiparambe nekuti kachiunikeni kupurazi zvokuti makambogara kupurazi ramambo mozoti mauko kako makuita zvamunenge muchiita teitotasira kuti vanhu vandakambogara navo ndo vanorespect maona paipema chatikuti pamurume wenyu makambozviita futi nemurume wenyu maona zvototi uyuwo hameno murehwo kuti wakanga chii ora zvimwe zvinhu soka murewo ava haisi mhosva yava amai ava vakaona zvinhu zvaoma vanopfeka bhurugwa mumusoro kunyatsoipfekedza mumusoro amai havana kuona kubvisa bhurugwa tipfeka musoro amai amunoona chihure kana chavabata mukwasha haisi mhosva yava zvapera kana zvataurwa murewo kusiyana naambuya kune mukadzi kune zvirwere murewo zvirwere zviriko wanzwa zvokuti takadati pamwe endai munotestwa ipapapa togona kuzoonerera mawana wazopedzera makusungisana kune zvirwere murewo kana wada zvinonzi muroira kure kana waona kuti zvakukiya mukadzi wako haasi kukugutsa rega unonotsvagirwa kakure katoregera tsvaga vehama ona wonotsvagirwa kure kana uku wakaenda kubhinduro vazere vakatokumirira ivo kana kuya kwenyu kwachireka kumarizevha ona variko kunyange wakanakirwa zvakaita sei ona pamwe vanonaka wobva waningiriri aiwa murewa usati nyadzisiwa chiwa usaino kumende asaina chisumukai kuzotana mai murwe panze apa wapoyo tinini hazvida kuti ndega amai vakatomutoramba kwangu ndakatenda naumba kwavo wakanopasisa nyaya wakandakashaya murume wangu anenge arumba kwenyu but aoneta ngozi kuti vanouya kumba kwangu inini 12 o'clock vanokorwa chivhura dhoo hande kusvika vanotorera chipfeko changu wakaenda nacho kumba kwavo wakagara nacho 3 months
ndofunga musi watakaya kuno tichiramba mhosva wangu ari momuna vakati kusimudza ruoko kuti mambo vanhu vari kuramba but takatakurana takatononyanana kumba kwavo wakatoti ameni wangu ndakuziwai endai kumba kwenyu pamba pangu ari kudei takaenda but tauya kuno wakaramba nyaya tichingobuda dhoi wakatanga kundirwisa ukandiruma panapa padama ndakati aiwa ko imimi makundiruma but imimi ndivakati ndidhifendei zvinhu zvangu zvinobuda mudanga ndezvangu wakandirwisa ndakaenda kumba ndakasvika chipfeko changu wakagara nacho 3 months wakachida tokuuraya ndichibva kuno sabhuku ndakamudza nyaya yangu ndakati sabhuku ini ndatorwa chipfeko changu naamai vari ngoyamba mangu midi 12 o'clock 1 o'clock handisati ndawarwisa wasvika watingondirwisa ini handimbowarwisa watingosvika wachindirwisa ukatakura chipfeko changu wakaenda nacho ndakatora hama dzavo ana bankuru wavo musha mavo takaenda kugadzikwa matare wakati chipfeko chako handikupe kusvika ndakuuraya chete ende hatina kubuda wakazotora hama yavo wakazotorawo murume wako wakati ini ndikuda mbudzi 5 kuti ndikupe chipfeko wakazontakurana ukanowirirana nemurume wako ukabhadhara mbudzi murume wavo ndapakasa nechipfeko changu ndakati ndichachidini chipfeko inini kana kuri kufa ndafa kudhara ngachidzoka chakadzoka chipfeko ndakachitambira chipfeko chii ndakachisamba mani mangu handakuchipisa handakuita sei nangochitora ndachisonga purasitiki ndachiisa saka awakakana chiuya inini iyo da wakangosimuka kamusi wacho takaramba kuti aiwa mambo vanhu vari kuramba nyaya aiwa maita basa matudzo imwe nyaya ngoti nyaya dzatari titonga dzakati siyanei ito imwe nyaya yamakuta sei yamakutaura kuti muri kutopomera vamhosva yekuti vakatora chipfeko chenyu but isusu yatari titonga yanga iri nyaya yenhingirikiri yechipiri chekuti paita ukama neukama hwanga huri paMbuya NeMukwasha ndo zvatari titonga asi iyo yamuri kutaura yakutoda futi rimwe zuva iri mochinatsotaura ndisati atisina kuti pamamuchiti takudzvanyirirai isusu tasina kuita tachitaura nenyaya yamazongobvuma kahwani takati ibva yambopera ndosamanzwa tabvunzwa kuti patine zvimwe here maona asi iyi inyaya inotodawo futi kuya musi wa 22 tochiitanga manje imimi makuchitomamhangarira kuti vakatora zvipfeko zvangu zvavakatora zvipfeko then isusu tichada hamuri muri kuti makagarise pane vanhu vakagara mawitness akanga aripo pamakamboitonga nyaya yacho vobva muhamana vaita kuti vauye kati tichavashenza isusu pamunonomhangara pachoni zvamunoita pamunomhangara muhama pamazita evanhu vakanga varipo kuitira kuti kana vakunhingirira vazokumbirwa kunzi vauye kuzonzwa nyaya yacho amene hatingangoenda tingangowanza nyaya yaka handiti mati makatonga makawirirana makapuwa chipfeko chenyu makatambira saka moda kuimhangara futi makatambira zvese magadzirisana handimhangari ndanga ndaida kupindura ansai wataura kuti amai ava wanopfeka bhurugwa musoro ndopandikuti ko wanogoti wanopfeka bhurugwa musoro sei wari ndowakainonditora kumba kwangu kuti handei kumba kwavo ndakanoraramba kwavo takatozobva tayalala kuti ndakashiya murume wangu ndozotarumba kwenyama inini saka ipapo pamakanoyanana ndo pamakabva mapfekere bhurugwa racho musoro aiyo kandozvakutaura kamunosandishabhurugwa ndakazopfeka musoro rinhiko bhurugwa racho ndakazopfeka musoro rini alright aita mai manyarai mama ini ndinotaura hangu kuti nyaya dzakadara dzemumabhurazi hatidi kudzinzwa zvakaita seizvozvo kana mamabrasi ngazvisaremwi imi maonekwa kuti zvichokwadi makadana neMukwasha saka Mukwasha abhadhariswa muntu nembudzi asi chandakutaura mabva pano chirega inge muchadi muchadana naye tichasiya seko mimba yakachaichengeta sei aiwa kandikubvunzawo kada kuziwa nhumbu yake ikaichachengetwa nani kana asauye kumba kwangu ndoti muntu atatoparikana tichiziwa imi mambo mozota manyara achakakona murume achiuyawo ko nhumbu yake ichachengetwa nani nenhumbu yake nenhumbu yake ine 2 months saka vana venyu vanenge vachiitana sei ndakutobvunzawo kwamuri mambo aiwa
sei ndikutokuroziwa kwamuri Murewa muri kuona panonetsa ndepekuti imimi munenge muchiteedzera unhu hwenyu handiti then kozoita vanenge vatinoti vakauya kunokuka vachibva kune dzimwe nyika handiti havane nechivanhu chenyu maona isusu toda kutonangana nemi oda kuti vana venyu vana vako iwewe mewe munin'ina wako vanenge vachiitana sei because musati makumurana hembe ndozvamaifanira kutanga kufunga maona kuti odaiti kana pazodai inini mwana wangu zvinhu zvakadhakwa zvedu izvo pasikatanga takatozochechuka zitatoita mama kadhakwa mese mama ngovanana zvenyu kubhawa kati maingonira henyu muri pamba takasangana kubhawa sachinzwa nzio makawana mari tengai doro unonwa nemukadzi wako uri kumba ona pamwe papa pamwe rutoedza kutaura kuti hatichazvipfeka tisiye but zvisinei toita sei vari kuti pane nhumbu because isusu toda kuti zvipere maona noti zvinofanira kupera aiwaka isusu tatinotarise kuti muchisiyana asi pane mwana ona zviri tonani wotochengeta mwana wako ona mukadzi ari kuti hazvichaita pana nhumbu yako iyo anotoda kuti uende kumba kwake unozarisa nhumbu yacho ndozara mukadzi aoma da kusimbisa saka chitaura kuti toita sei chirerudzirai mama nekuti muri kuita zvechipurazi asi ndozvabwakwa andachinyani zvomukomboni maakuita zvomukomboni uyo ndinomuziva chewade agara mapurazi kwemakore akurura vana shiri enda havatokoshesi zvese izvozvo ona andogona kutoti iwo futi iwo wakatoita ningidini mukadzi toite hanzvadzi dzemukadzi wako angona kuti uzodanana futi naye akaona usisina simba ona kati akaona usisina mari usagone muchengeta ona saka ndo zvatiri kubvunza kuti saka tine nyaya dzakawanda because isusu tatati mochisiyana vabva ti komwana tine nhumbu ende nhumbu inenge kuti mwana azobuda panenge pachitosimbiswa mwana apa zvapo changamirira uyu murewa achifanira kuchitongoti achengete nhumbu yake asi zvekuenda kumba kwaamai anga asiye zvekumba izvi mimba ako marongomitiswa one vari kuraramisa vana ngaangoziva zvekuti mwana anozongotengerwawo preparation ende wakaramba uchienda uchangoramba uchidzibvisa pawaendera imombe gara wakaziva izvozvo uchasara usina kana chinhu vanhu ngavadane nevhitiya baba vaiko zvino zvavatorari kumba kwangu manzi ava ngavaroora nevanhu tuwa musavarambanise kuitira panyaya yeukama kahwavo nai maambuya muri kubvumira here kuti havaita amainini venyama masabu batsirai tibatsire tini oraita murewa zvatataura mazvinzo zviri kutaura havava mai shungu asi zvatataura mazvinzo tati isusu tangotaurawo pachivanhu chinonzi regera ndo chiri pai mumaoko asi tangokuudzawo kuti kana pazongobudawo isina chingokushedza chete ona kana zvangonzi techingokushedza bade noshedza zvinhu handirabe kuya ndinouya
dzinogona kutopera izvo zvakamangana naero hatizvizivi imambo ndesaka inzwi akamureva mureva zvezvipini ndezvamambo wanzwaka ungadako kuningirana zvezvipini zvese nemakuna isusu takatongonzwa ndimambo wakuita sei saka kana uda chitaura zvauri kuda noni ndivakakuri mambo andi ava mambo shuwa akabva munhu akayazotaura ka andi kuna mambo kuti munzvimbo mudai ndobasa remachinda makurukodawo masabhuku chaitika chakaipa chese vanopa information kuna mambo ndo vanozokudaidza saka pamwe ndicharekera kuendaka munhu yacho kuti ndikuenda chete unofanira kuti chidoni unosikotaura kauta una kuita havadzimai ako anenge vari witness ende haana kuripota zvomunyepa akatitumira mabvuma saka murewa tekuti iyi nyaya yapera munosiyana nazvo takanzwa kuti ndo zvamuri kuita futi tinongoya chikuchajai futi mombe nembudzi kusvika kana makateta vana vatatu chingokuchajai mombe nembudzi isu tondiana ndaambuya chisiyana nazvo imwe wambuya wemukwasha chisiyanai naye ndatomuruma wangu akutoya kumba dheri kutofasana pakaita fema aindikuguma umhosha yangu ndikugunda umhosha aitomadika mangwana ndozodzoka futi nemhosha yekuzikamana ndoti munhu ko zveshwai ndikugara naye achitoparika saka kurambana kwacho kunongeza munhu hembe zvese zvikatoshiyana zvidokuru inini mambo ndimi maona vabvuma nyaya wasi pamasvika pavakamboramba ndosaka makazotitumira shoko kuti ndiuye izvozvo kuzobvuma kwavaiti ndofunga vaona kuti nii ndauya nokuti nyaya mbosvikaita chokwadi chokuti hazveshuwa ichokwadi saka nini mambo hamuudzirwi nesu inini ndimunoziva murawo nemutemo womudunhu renyu unongota vatisiyanai kana varamba vachidzokorora kudanani isusu tiriko ziso renyu ende ndo chazokumbira chame kana vachinge varamba because tsvina muno mamusana atidzide manzwa ipapo ava kumapurazi hakusi kumaruzefu kwekuti vanogona kufunga kuti vanamunda here amaya ipapo vanemunda mapurazi ipapo kana varamba vadzingei kana varamba manzwa imi manyarai kana mati mimi musiyane nazvo munofana kudzinga papurazi ipapo kana mapurazi ese amunoita ndinokwanisa kuita chi ese mamusana kana muyarangwa muchiti mimi mati mamunzwisi ende mati mimi hazvizvezvizvezvi amai venyu mangwana chanotaura navo futi zvamati mimi ticharamba tichidaro wakunodzingisa mai yako kupurazi mureo manzwa zataura mambo mune purazi here ipapo mune purazi here pavabereki vabereki varipo ndiwo wamurizive purazi pana amai vavo varipo amai vamurewa chiyanu ndo varipo pamunhu saka isikukumbira kuti chisiyenai naizvozvo kana iri nhumbu unosapota nhumbu yako kubhadhara usiri kuti unorara ikoko ambuya zvamataura tinozva kuti zvinhu zvinenge zvinetsa kuti wewo kuti mushayane murume muri tu akona yekupindira vaira vachita kanzura nhasi murume wawenyu kana azotanga umwe asiri weukama aiwa hatirambidzi munhu kuti vakadzi vairi vatatu asi ngaari kutora ari waukama ende imahakwana nekuti aiwa ngavarambe nekuti vanhingirika tiri kuda kuuraya chi ukamwawo kana madaro ndotongosiyana nazvo but ndosapota handi Thank you.
For these and more stories, tune in to ZimNews Beat TV with Robert Tafumani.